Nasi tinobreka maaltars ese ari kukonekita kune vanofunga kuti ndovari dziyo ako uri uchazoona after this service kuti you belong to Jehovah. You belong to Jehovah. Hallelujah. Atina umwe master watinoziva bari aitonze ndiye husband imo uno mutikada kuita survey tasave imuno vangane vanorota vachirara nevarume ndio vasina varume tarisa panobrekera relationship yako nemukomana wako paanotanga kunoti ndakuda kunobvisira mari aidha basa rake rinopera kana kuti pane zvinongoitika kuti muvhiringane mubve mabhureka chii chiri kuitika spirit yabhari anonzi husband ari kuclaima kuti uyu mukadzi wangu. Saka ipapa ndiri kutaura zvevarume zvese zvemweya zvakagara pamusoro pemunhu ari muno kuti hausi murume wake. Murume wake ari kuuya. Murume wake anobva kuna Jehovha. Murume wake akagadzirwa naJehovha. Zvese zvinobva kukingdom of darkness wepa zvakanorombewa kupi nhasi we demand a break. Nesita ra Jesu, I demand a break. As a servant of the living God, I demand a break.